makasimbira ngumo ndetwakafumane tiri live izvo zvipaSly Media TV tinotenda nokuti tendero kuti tigone tichitaura nemuntu kutaura nani Ganizani Katsala Ganizani Katsala zviri sei nesi Katsala tiri vanhu baba tiri right mama niko yakadii muri pana izvo zvinapika 2 years 4 months 2 years 4 months makanga mapiwa makore mangani akapiwa 2 years 5 months iye zvinezvi mabuda zvinorevei kwamuri nemukumburiswa neamnesty yaunzwa napuresident inini kwandiri zvinofadza zvangu puresident wedu watigomerawo watisungunurawo vana vavo asi zvinezviwo kunogarawo panze mamwe zvakanaka tichagarawo basa rako rekuitawo chakuraramawo chamakadzidza chii muri munomu pazimbabwe prison correctional service izvo zvakainakadzidza pandaishanda ndiri kumatanga kumhiri kwenguruve tichofaba taifidha nguruve asina ruzivo but anoruziva kuti nguruve inoda zvakadai inobayirwa zvakadai inobayirwa zvakadai tichofaba handadzidzi mhosva yakanga yakupinzai mujeri yakanga iri yei iyalofendi zvakatora zvinoapinda pemwana tinapiwa tiri pamubvumo taingeri mushana yanguza mukati naalofendi kune vamakatadzira mune mashoko here kuti muvakumbire ruregero iye zvinezvi vamwe vari kuona vari paSly Media TV aiwa handinokumbira kwavari kuti aiwa vanondiregerawo zvangu mwana wavo kuti aiwa izvezvo achaitawo zvinhu zvakaipa basa akaipa akwanisa kugarisana nevamwe panze zvakanaka saka kumbira kuti aiwa vanondiregererawo panze kuti aiwa ndarifomawo achabatawo zvokuitawo pasina uchinawo ndoyandokumbirawo zvakanaka ndoroka basa ukuita ndotoka basa unotoka basa ndaona chokuraramawo ndatenda kuhama dzenyu nekuti kana uchinge wasungwa zita rinosviba harizi rako chete asi kuti nehama dzese uyo mashoko enyu kuhama dzenyu ndeyekuti kudii nekusvibisa kwakaitwa zita muchizopedzisira mave kuno haini hama dzangu nongotiwa nomugara vanoita mujeri munomu hapana kana hwane atauya kuzondiona wana since kusvika ndabudiswawo naministry yabudiswawo inongotiwo aiwa hazvina mhosva pamwe zvaa zvakaomerawo panze singaziviwo zvangu chete ndachakaipa kwaari kwahama dzangu handii mamwe mashoko ekupedzisira ndeyekuti muchikuda pana mune kwekuenda sofa izvo zvapanda kuenda kune hanzvadzi dzangu kuyeki vari kuzvidza kuti muri kuuya handinganyepa vasi kuziziva tinotenda unogarisana zvakanaka handiri thank you so much tinotenda kana angada kutaura nezveri interview ichikuita mainterview tichingotaura munogona kusumuka ini titaure tese pamwe chete makasimba indoitwa mukomaSly tiri paSly Media TV ndakondiziva ndiri kutaurawo nani zviri sei samuri mufaro uri sei mukati mako wakawandisa handidika chakashakupinzai munomu yakanga iri mhosva chachapinza munomu ndakatengeserwa mafoni sina zvokuti akabiwa sungana nekwandinawo ndichitengesa kuti vanhu vaya tichiziva kuti vanogara saka ndakabva mafoni akabva ashandiswa sehombo kuti ndakaita ndakatora saka ndobva ndakazoenda kukoti ndobva ndatora 15 months ndazobvisirwa 2 months ndazouya kujeri 13 ndobva ndazobvisirwa 4 nejeri vandasara nemwe saka pa9 dzacho ndandasarwa ne3 ndarowa 6 saka mufaro wenyu kuti kurizi aiwa mufaro wangu bhozi panenge zvimukuda kupanza apa ndatombana mhosva asingazi kuti mhosva panenge zvadatoita zvatangoti zvinhu zvinenge zvisina basa rinoti akatozodzidza kuti tinodzidza zvakawanda ndakadzidza mwe zvataatisingazivi kunyuma kuziva kana kuri kudyara 20 centimeters takadzidza nezvakatowandei uye nikuwaka plastering aiwa tinobva kufara handidi ndagara kuti chiziva mabasa edu semaflota chichi plastering ngatozoidzidza handidi saka kune vari kunzoko napiwo kuti aiwa ndauya ndingashanda asi handide travel pandadaga handisingatore zvavanhu but nyaya yekuti ndabva ndichivatanga covid yekutanga ndikati hangendizoita ndifana tenga mafoni mafoni andazodaka saka ndikoabatanga hondo ipapo ndokutanga kusungwa saka ndakatodzidza izvo ndaitoziva kuti ndingada kutenga chinhu panze kufanira kuenda kwega uri tabva vamba
basi kuda zvazvinopinda munjodzi. Saka yambirira mukapa kune mumwe asati ambosungwa kuti kuprison kunhu kwakaita sei ndeyekuti chii? Yambire yatingapa vamwe vanhu vari kunze vasati vaziva ndeyekuti zvinhu zvedu zvese zvatingaita uye mupenyu zvofanira kunge zviri straight. Chingava chekutenga zvakanaka unotenga chinhu kana mushopu unohodha kutengesa unohodha mushopu zvinhu zvakasipatuka zvemukoto zvinogona kupinza panjodzi. Tine hama dzinoziva kuti Samuriwo akaenda kuTrongo nenyaya yekuba vamwe vanobva vafunga kuti pamwe wanga uri mugariro wake asi zita rekwaSamuriwo rakasvibiswa nekuda kwekusungwa kwamakaita. Izvozvo munozviona sei? Zvinoda kubata kazvinoita kuoza vamwe vanhu vanenge vasingazisina rakanaka kuti ngaiswe pamwe. Akumanisa kumuriwo kwenyu munoapira kuti kundiro chenyu kumuriwo kwedu ndongovaudzawo kuti ngavasafungire zvakawanda posa kufana munhu akaenda kujeri wakadzoka wadzidza kukwangwasiyana asi simuno takaratidza kunamata ozi munonamata wafuzekare. Aiwa tinotenda saka apa muri kuenda mune kwekuenda here kuchirapano? Apa ndikuenda kugarasera. Aiwa tinotenda zvikuru nesu tiri kufara pamwe chete nemi nokuti takutamba tese. Aiwa tinotenda. Maita basa. Thank you so much. Vanofana kuutaika timu halo Mirai. Thank you. Sema hivi. Taingoti mwenye takubata vanhu saka takurarama nyasho dzamwana. Matitende David Jwandaji. mukoma tasika makupedza makasimba ndakasimba nemufaro kwakubuda tinofara mambo tinofara mambo mama akatungirwa makore mangani? Ndakatungirwa 2 years. 2 years. Saka pamapika mangani? Apa ndapika gore ranga riri mhosva ye theft. Iye zvinhu mufaro wenyu wakamira sei nekuda kwezvakamboitika? Mufaro wangu uri right. Handizvi mukadzokera muchanoita dai vatambiro pandaishanda pari paplus ndonzi David Jwandaji. naika mufambe zvakanaka tinotenda. Thank you. We're going to be giving you another short interview here. 15. 2015. Yes. So it's a 6-year-old organization. Okay. Yeah. Which organization is it? This is Prodigal Sons and Daughters. Okay, thank you so much. Okay. Yes, sir. All right. Yes, got it. May we have your name and designation and what you're doing here? All right. All right. My name is Mr. Chinage, or Pastor Chinage Enage. I'm Pastor Enage Chinage. I'm the chairman for Prodigal Sons and Daughters of Zimbabwe, and my director is Mr. James Kawai, who has been a former inmate of Chikorodu Maximum Prison, who was incarcerated for 10 years. And thank heavens that when he was in prison, he became the brainchild of this organization, that when he was in prison, he was ministered to and it transformed him greatly, which made him to form this organization, which I'm part of as the chairperson of the organization. And what are you doing? We are here to support government's initiative to have an amnesty. We have come to support the President of the Republic of Zimbabwe, His Excellency Idi Mnangagwa, who has seen it fit to decongest prisons by giving an amnesty to these inmates. So as an organization, we have come in to give clothes
we have actually donated clothes. Some would have been arrested with torn clothes, worn out clothes, and what we have done as an organization is to come on board and support the president by giving a hand to these inmates. So we have donated clothes to these inmates as they are going out, and also to give hope to the inmates that are going out that there is hope after you have been incarcerated or after you've been in prison. So as an organization, as I have alluded before, we are running programs. So we want to conscientize them that instead of you getting back to crime, let's fight against crime by empowering you with income generating projects. Yeah, that's the reason why we are here. How many ex-inmates are involved in your programs right now? Currently we have got 28 inmates that are under our care, that we are helping with accommodation, because we have got a home that we have established to those people that have been rejected by families, because as you are aware, it's not all families or all persons in the world that fully understands that when a person has been in prison, there is need for that person to give him home or hope that he needs to integrate again with society. Some people see that person as an outcast, as a reject. So we have also established a home as an organization, and we are helping these inmates, 28 to be more precise. And to be precise, what kind of projects exactly are being worked on? We have so far established an agricultural institution, or what do I say? We have got a farm that is in Beatrice, where we are doing some projects there, whereby people are farming. And besides that, when somebody, because as you are aware, when a person will be in prison, they are taught different skills here. So we identified what we have been doing. For example, we have a guy who has been doing candle making, and we help this person with capital so that he does his project well. We have also carpenters that we have also established, so that we buy equipment for them, look for a place where that person would be doing. So as an organization, basically those are the little things that we are doing for the organization, so that at least we fight crime and help our society become a better society. Thank you. Thank you so much. Nditwa James Kaware. James. Yes. Kaware. Makabuda rini muno mu prison ni? Ndakabula 2010. 2010. Yes. Boso kanga yakupinza muno mu prison yakanga iri yeye. Uni yato para ma armed robbery. Ma armed robbery. Yes. Oh. Yes. Saka amakatungirwa makaunts akanga ari mangani? Ndakatongerwa 3 counts. Yes. Out of those 3 counts ndo dzakanga dzizikanwa here kana kuti ndo dzavakabatawo? Ndo dzavakabata. Ndo dzavakabata. Yes. Zvakafamba sei kuti muzopedzisira to our wonderful listeners here, we are talking to James. He's an ex-prisoner who has also started his organization to help other inmates that come out of prison. Tinamukoma James panapa vari kutitsanangurira kuti ivo vakafambawo sei, asi zvinezvi munhu akunze ave kubatsirawo vamwe vasungwa. Pfuurirai zvenyu mberi mukutaura mukoma James. Yes. Zvakatanga sei? Zvekupara mhosva. Matangira zvakaita, ndakanga ndiri munhu weviolent chete, musindo. Manight club ndo anga ari mararamiro angu. Saka mukusungwa manje ndakazosvika pokusangana vamwe vakomana vakatanga kunditaurira kuti ano izvo hazvibhadhari zvokurwisana nevanhu, zvinotobhadhara nezvokutsvaga mari. Saka ndakatanga kuteerera nyaya dzavaitaura, dzakatanga kutongonditora mwoyo wangu. Saka ndabuda ndochii ndakatanga kuita, ndakatanga kutsvaga pfuti. Andoona ipandatsvaga epatina, ipandatanga kutora ma-armed robbery. Pfuti yakawanikwa kupi? Pfuti takanoita house breaking mune imwe imba yemwe murungu. Yanga nepfuti ndo yanga nepfuti. Yes. House breaking yanga iri kutotsvaga pfuti. Ndipo taona pfuti, but takwanisa kutanga kushandisa pfuti iyoyo kuita ma-armed robbery. Muchitanga kupinda pekutanga paipo muchibuda ipapo hana yenyu yakati kuti before musati mapinda uye mabuda? Ya, usati wapinda first time pfuti inototyisa kuti uibate uenda nayo pavanhu. Saka zvakatombondityisa. Yeah, but makangozvita once unotozoona kuti ano zvinotoitika. Saka kubva ipapo munanga makutongoti chero pese makubudisa pfuti. Maiplana sei kuti zvinezvi takuda kunorobha, maane pfuti manje takuda kurobha, maiplana sei? Tatanga kufamba tichimema matargets, tichida kunzwisa nzvimbo yakamira sei. Pamwe pacho taigona kutowana tip inside maringe nevanhu vanenge vachishanda panzvimbo kuti tozokupawo mari shamwari.
vandozoona yokudza kuti zvakamira soso munoyangwa dzakati kana tisina taigona kutaza kuti masecurity guard acho anobata free dzakaita sei toronga strategy tapedza takuziva kuzopara mhosva dzakasvika mhosva ngani musati mabata handikwanisa kudziverenga dzakawanda asi pandakazobatwa tanga tatorwa modzani ma6 counts rwendo rwatakasunga kumba pese pamakaita marobaries waye maarmed robaries pakabuda mari pamwe panobuda pamwe pacho munorasiswa ndonogona kuti armed robbery mari yatobuda nazvo asi mitipa yemapawo ndekuti mari iripo saka zvinhu zvinowanika futi izvozvo vatinonga matopara mhosva yes saka mazobatwa ndobva mazouya muno mutrongo makabatwa muri vangana tanga tiripo tunomwawo maipara tiripo tumhosva ndobva mabatwa muri ainzikoreni mapfudzi angu akafira mujeri pamaximum panapa chii chakaitika akangorwarawo yes mauya muno makapuwa makore mangani zviya ndakapuwa 12 years makadzigara dzese here 12 years ndakazogara 10 years magara 10 jeri rinopisira chinorwadza chii kugara mujere kana kuti kuramba uchingonoba vanhu uchitiza zvese zvindo saka nhasi ndiri panze kwenguva yakura ndichitenda kuti handichadzokera futi kwanga kuri kusaziva kutogara mujeri hasina yekutamba nayo pazviexperience unoona kuti anu hazvide kuti zviitwe yes so ndaona kuti hazvide kuti zviitwe ndakaona kuti vanhu vanozviita nekuda kwekufosa nesituation vabuda panze because ini ndabuda panze ndakaona kuti ndine situation andakapinda mairi inekutsimbirira kuti unopesa wadzoka kunopara mhosva pacho ndinongotenda nzvo ndakasituation hatizvitaure kuitira kuti vari kumbauko nevari kugamuchira vanhu vari kubva pano paprison panapo vagone kugamuchira vanhu uye vachivapa support ikamutiti situation inokuedza kutaura kuti right stigmatization munhu akuda kujeri kunyanya munhu angatoseni ndakanga tiri notorious saka zvinonetsa kuti vana kugamuchire uchinzi munhu atendeuka ini ndakabuda mujeri munhu akuziva mwari but haugone kubhilivhisa munhu manje ndazvionekwe nemunhu kuti munhu aasenda ndozvemukati memwoyo saka panguva yese vanhu vasiri kuvimba ipapa unenge une mahardships akanyanyisa ekurarama zvinenge zvakatooma zikatomboite zvokuti zvinongokuchovhera dai ndangonopara mhosva ndakaona mari ndinozvibhadhara rent ndikwanisa kugara mumba because kana pakugara panenge pachitonetsa vanhu vasinga kutrustero yes magara muno muprison mazoti mabuda imi mukati aiwa ndinoda kubatsira vanhu vanobuda pfungwa iyo yakauya sei pfungwa yakauya through experience yekufamba rwendo rwacho ndabuda semunhu abuda kujeri ndakaona kuti okay pane gepi riripo rakakura chaizvo rinosaka kuti vamwe vanhu vadzokere kujeri vabva kunongobuda futi kujeri koko ndakaona kuti pane nyaya iripo yekuti munhu agone kunotsvaga basa achizivikanwa kuti akanga ari kujeri hapana basa saka even kana hama dzimwewo dzakada kupinza basa zedu wanga ari kujeri havakupinza futi basa saka zvinenge zvakaoma zvokuti iwewo unonge unozvishuwo zvako zvoda kuzadzisa ndauta chakati but hauna kana hwani chaunoita because urushaya nokupa start andozvona saka ndopandakabatwa nemweya kuti no dai zvaibvira vamwe vesambuda kujero ndivaisire bridge handiti ndopakabva chione chekuti mene this organization Prodigal Sons and Daughters of Zimbabwe yes kuti tibatsirane nehama makaitanga rino organization 2015 ndopatakawana certificate but ndakatanga kuifambira 2010 tinga kuti 2011 kweza bada 2011 achitanga ndakatanga kufambira mapepa ewayo zvakanga zvichinetsa kuti tikwanise kuwana mapepa ewayo munaidentify sei munhu anozobatsira kugrupu kwenyini kuni kusangano renu kazhinji tinoshanda nemaofficers kurati panguva inozi zvinotono munhu akatogara chaizvo munhu makaberekerwa muno ane nhoroondo kuona vachidzoka achita seanonzi kantsile yes akatosvika kumaofisi kwedu infact ndakasangana naye kupr yanditika achipawo zvichemo zvake ikoko kuno ndakamuti anozoya kuofisi tombotaura chinhu ichocho chatakangoita chekumupa start yemari yekuti akwanise kugadzira drink raari kuzvitengesera ndiye ane idhiya ndo chaishaya ndo chinhu chandakaona kuti chiri kunetsa ichocho saka takamubatsira izvozvo ari kutengesa madrinks ake andoona saka ndo patakatsika ipapa pokuti tikwanise kuona kuti munhu awane here chekuita abuda mujeri ndo chinhu chinokwanisa kukwanisa kunhau yereformation nhau yekureform pane vangani vamakwanisa kubatsira iyo zvinezvi ndingati nhamba yatingataura tinenge ti 28 but pane vamwe vaingouyawo vachingoendawo mazive kuti tichingotanga tichivabatsira yes imimi zvinoperevera paorganization yenyu kuti mugone kupa support kuma-ex-prisoners ndei yamungakumbira kuma-corporates ari kunzoko kuti vakusapotei uye vanokuwanai sei right isusu seorganization taitarisira kuti dai taona mapartners vanouya vachitibatsira because chinonetsa nhau yemari pari zvino hatisati tawana fund
saka inayo kuti tirongotiwo munhu anenge achinzwa kuti arumende akukubatsirai wouya uita chipini tobatsirana. Saka tichifamba takadaro tichiona vanhu vachiuya chibatsirana saizvozvo tiri kuona tichikwanisa tese kufamba. Isusu chimwe chinhu chatinonyanya kuda sterek parishini tiri kuda land munoidi land tida kuti isusu bhozi izvozvi tinorongwa kuendesa vanhu kukwebi kuti vanodzidziswa agriculture. Ndifunga next week iyo tiri muprocess yekutaura navo izvozvi kuti tikwanise kuinza vanhu ipapo vadzidziswe. Tida kuti vanhu vakwanise kurima because munoona nyika yedu ino chinhu chakasimbisa nyika yedu chikurima agriculture. Saka zvinhu zviri nyore kana zvichinge zvaitwa nevanhu vachikwanisa kuwana mainputs andimazvona. Saka chimwe chichemeotochevhino government yedu chaichayo ende ndichitenda nekwatamba kuti government yedu inotisapota because zvinhu zvatinotoona kuti government ikutase iri kutisapota. Saka tichanda zvakare kwavari nhau yeland kunyanya. Yes, munhu abuda muprison muanoshaya kwekunogara nekuda kwehama dzinenge dzakumutiwo aiwa atingagare nemunhu akambenge ari mujeri anopara mhosva. Imi makazviexperience imimi, chii chamungataura kune vabereki vane vana vari muprison yezvino vabuda nhasi nevamwe vachabuda mazuva anotevera nevakatobuda kare? Right, ipapo ndinoti kune vabereki nyangwe vasiri vabereki bhozika papo ndoti vanhu vanonzwisisa zvinongorova mubereki munhu anonzwisisa kuita mhuri. Yes, ndingati advice andingavape ndeyekuti vasatore munhu maringe nezvaanga ari, ngavatende kuti munhu abva kujera adzidza upenyu. Ivo ngavachimugamuchira vachimuratidza kuti no tiri kukuda, tiri kufara kuti wauya. Wotanga kusimudzirana naye pane zvimwe zvezvinhu zvaanenge achishuvira kuda kuti kuita. Rudo ngarive kuhama dzabuda mujeri. Yes, vanomba confidence. Yes, tinotenda zvikuru. Kune vamwe vachiri kuita zvema-armed robbery nekuda kwema-circumstances pamwe avari kusangana nawo pamwe havana mabasa. Imungavapa advice yekuti kudii? Nekuti izve tiri kutaura zve-correctional service uye totaura zvekubatsirwa kwema-ex-prisoners kugadzira pfungwa dzevanhu vasati vapara mhosva. Mungati kudii imimi? Vanhu vasati vapara mhosva ichocho chinhu ichocho tiri kutofamba nacho seorganization. Ndinoda kutokurudzira vamwe vanhu patinoshanda nema-ex-prisoners tinotarisa mayouth munzvimbo matinenge tasvika vari kuita nezvei, tinofanira kuvakokera tione machallenges avari kusangana nawo. Tinozvinzwisa nyika yedu pari zvino mamiriro akaita kuti tiri kunetsa inhau yebasa. Saka naivoivo mayouth vada kuti vaimpower futi nemaskills vakwanise kuwana zvokuita. Hatifanira kumirira munhu ratanga asunga ozouya totanga kumuwanira zvokuita. No, ngatitange kutsvaga chiri kutoita kuti vanhu vapinde mujeri. Tichaona kuti kazhinji kushaya zvokuita. Saka zvakakosha kutarisa zvakare mayouth vari kukura kuti vari kuwana here zvokuita zviri pachena kuti havasi kuwana zvokuita. Saka todini nawo, ngativaunganidzei tipangane nawo vawane zvokuita. Ndozvinhu zvandingakurudzira izvozvo. Vasina pekugara vari kumbouyawo here vachitsvaga rubatsiro? Ya, isusu pari zvino seorganization chinhu chotonzwisa chinhu chinoitika zvakanyanya kunyanya munhu abuda mujeri panyaya yestigma sina ndataura. Tine chinhu chatakamboita, ndofunga vamwe vanozvinzwisisa bhozi zvakatombobudawo paZTV ta-identifya mwana waigara kuna mukuvisi kumbaroko inhau yekuti havasagamuchirwa nehama. Saka nazvino zviri kuitika. Saka kana vachinga vauya tinotsvaga kuti tingayamurane sei nehama idzi kuti vari kugara musango because munhu akagara musango chaakutita kupara mhosva futi. Yes. Ewa tinotenda kana pane mamwe mashoko amunoda kutaura kana kukurudzirawo pano paSly Media vari kuona mungatiwo kudii? Ini ndinokurudzira senyika kuti ngative nemwoyo wokubatirana pamwe chete kuparadza chinhu chakaipa. Ngatisaregere chinhu chakaipa nekuti hachisi kumba kwangu. Handitika kubirwa kunoitwa mumunhu kunofanira kunge kurwadza iwewe. Saka kana kuchikurwadza iweweka zvinongoreva kuti mweya uchakubata iwewe ndiwo kurwa against crime. Yes, ngatibatsirane kurwa against crime. Saka zvinongoda kuti tibatsirane kubatsira vanhu vanobuda mumajeri, tibatsirane kuenda kumajeri tichivapawo maprojects ekuti vadzidze kuti kana vachinge vabuda panze vaone zvokuita. Ndo mashoko andingasiya angu ekurudzireva. Tinotenda mukoma James maita ino kuti painterview pano paSly Media. Thank you. Yes, munhu wamwari, thank you so much for joining us live here on SLY Media. Yes, you have been explaining some other things about your organization, but I will also want to give you an opportunity to appeal to the corporate world. Right now we have got audiences that are watching worldwide. Some are in South Africa, some are in America, and there are Zimbabweans and some are not Zimbabweans. What is your appeal so that you can oil this organization in terms of overheads and the plans that you want to do as an organization? Okay, thank you so much for presenting this opportunity for me to appeal to the great community of the world. Our biggest challenge is that we have got lined up a number of programs that we intend to roll out that should be beneficial to the inmates that are coming out of prisons
And those children that have been left behind by those that will be incarcerated, that will be still in prison, as you are aware, some are breadwinners, and the time they are actually arrested, given sentences, longer sentences, it means that their children will be affected from the way they will be living in terms of food, school fees, and so forth. What we have done as an organization currently is to identify around 50 families and 50 children, to be more precise, whom we are paying school fees. But as an organization, we do not have, like what my director alluded, we do not have an organization or a funder. We are doing this on a willing basis, that some people that we approach give us some tokens here and there so that we pay school fees for these children. But of late, as a result of COVID, this has been a challenge, and it has led to some of the children having arrears, some of them dropping out as a result in the process. So what our appeal is that to the corporate world, those that would be willing to help us, to partner, so that these children will not be disadvantaged as far as education is concerned, because the moment these dropouts continue to be dropping out, there is a danger of also breeding criminals, because once a person is not educated, the challenge also is that these people get into prostitution, or some will indulge in criminal activities. The second aspect that I'm appealing to the corporate world to help us is that we have got programs like, for example, agriculture, that we have got rolled out. Some would have graduated at these institutions. This prison will be taught to farm and so forth. So as an organization, we have acquired a farm that is in Beatrice there. And what is making this project stagnant and become more difficult for us to realize these projects is that we do not have enough funding. So we are appealing to the corporate world if they could partner with us as Prodigal Sons and Daughters of Zimbabwe and come on board with equipment, resources that we channel towards these inmates, so that at least they become self-reliant in as far as agricultural production is concerned. And it is not only beneficial to them as former inmates, but also to the general economy of the country as a whole. And also other projects like carpentry, we need machinery to help our people that we are collecting under our organization. So basically that's what I can say. And also we have challenges in as far as transportation is concerned. Currently, you know, we have got more than 10 prisons that are in Zimbabwe, and look for this day because of limitedness of transport. We have only managed as an organization to come to Chikurubi Maximum Prison to witness the arminess. But if we had transportation, we could have divided members amongst ourselves to say, go to Kami, go to Chinhoyi prisons and see what is happening, and also roll out this program. So it is our desire that if we are to have partners, if we are to have the corporate world that can donate to us in the form of maybe transportation and so forth, it would be greatly an easy task on our part, so that we realize the objectives and the visions that we have for this great nation in as far as rehabilitating the incarcerated persons, in as far as rehabilitating inmates in different prisons in the nation. I thank you. Yes, before you go, how does anyone who wants to help you get in touch with you? Your full name as well, if you can repeat it, and your position in this organization. My name is Energy Chinage. I am the current chairperson of the organization. We are currently based at a FM Revival Center in Krembon. That's where we are actually based. And people can get hold of me at this contact number 0773 668 110 for more details, and as far as the banking details, because I don't have those over my head. But for anyone who would want maybe to pledge, can get hold of me, or alternatively can get hold of my director's number, who is Mr. James Kawari, on 0775 213 9395. I will repeat it again, 0773 213 395. That is for my director, Mr. James Kawari's number. So if you can get hold of those two numbers, we can shed more light as to what really needs to be taken, or shed more light in the activities of Prodigal Sons and Daughters of Zimbabwe.
Thank you so much, Pastor. You're welcome, sir. God bless. Okay. Yes, that will be our last interview right now. Thank you so much for watching here on Sly Media TV. These are the pictures of the inmates who have been released out of prison. We are going to end this broadcast now. Thank you so much for watching.